Simba itawa zukuru. Bana sekundi nofara zangu. Batanya kumba kuli sei. Kumba kuli nani sekuru ngangaliro. Zvikara tupezeka zvimwe zvazukuru mukugara. Vanti izo zvinowanika mukugara manza itawa zukuru. Muntu ukakara kupeza zvabwino bwino antu anangu ankara kufatsarini. Vanzi iwe kwanchizvibata zvinhu zvako nemaoko zvinooneka vanhu afare nazvo. Ukakara kufunda kuti muntu wensena kare kufuna padziko kara uribe chintu namburi kupata chito mukara kufunira muntu wensena senkara kuzati wepo kubonera. Zvanzi iwe ukanira kunyasa kuona kuti upenyu hwangu unofamba sei gara uchitambura vanhu vese kuona kuti afare nazvo. Yanganani Tsogonopa, Prosper, Ampita Kuolo, Banga Nkara Kuchita, Tsogonopa Kuzondeo. Vantaze pana Prosper uyu, aita zve tuck shop, asi akutovengewawo nazo izo zve tuck shop iyoyo. Ndogoro ba pomwe. Achita zve gold futi. Tsogonopa yangana wa Kuzondeo asi akukhala kuyangana tiwepo na nzeru. Yangana nyumba wadamanga nyumba ya bwino. Vazichiona manje. Vakukuvenga kuti iwe vakaona kuti une pfungwa takishopo kwavaka futi zvekare. Kupita kagura mpando ya bwino kukuzondera mpando imweyo. Iwe ndokwenda unotenga masofa vanhu vakutanga kutokuvengera masofa iyayo. Sipara gagamululi pamwepa. Vanza panobvira moto irapo. Kala ndupeza mpando yensende dakala idagagamululi. Vantu ndikuona na sekuru vanzi masofa yese kabvira moto. Ndizvo sekuru zvakaitika. Iwepo uribe kudabwa zvakunja zvidagagamululi matabwa yaribe kugagamululi. Vanzi wana ushamisika here iwewe kuti marata nakutsva asi matabwa mapranga ayana kutsva. Mwezo ndizvozvo namboti utawira zvinhu nawe adzokoro tawira nezvinhu zvechadidi namboti panangu muzatawira tiwa nkaruchisa manta ini pano nichitarisira ni manta ine vanhu. Zvanzi musangoda zvisiririzo kana kuti sekuru achisa musangoda kutya. Ndizvozvo makumani nginde yakatsva mastafu masofa mapranga yakasara yakadaro kuti kutogadzira munhu anotoenda kutoisa futi yangobvuridza chiri pazvatsva. Koni mani Anzi koni ndiani? Ndini sekuru. Ndakakhala ndikuyang'ana pamwepa muyi unkhala kuimarini pamwepa. Zvanzi kuna koni ndikuona musha usikwanisa kumira. Ndizvozvo sekuru. Kutenda pomwe kukhala kulonderana nawe pamwe. Urwere kutedzana newe futi mumiri mako. Chokwadi. Iwe mwana wakhala kwaipo na nsana wewe. Zvanzi wewe mwana mudiki ungarwadza nomusana here? Unondirwadza singeti. Yang'ana ngakupasira utenda ungani apa akhala kupasira pomwe nsana kupasira masare zvingwini kwenzvo. Zvachiona ukapewa urwere hwemusana upewa futi masare zvinoitera izvozvo. Muntu akakhala na masare nzukuru muyi nkhala kuimarini. Zvanzi munhu wagara une masare musha wakaumire zvakanaka. Uzo zvakanaka. Mukhala mukakhala panyumba pale mukhala mukupotana basi tsiku na tsiku kupotana mthango la masare yale. Zvanzi kana makagara paumba munogara muchingopopotana nokuda kwemasare iyayo. Ndozvinzwa sekuru. Imwepo thangulani mugwera mwekha muri kugwera na Kheda na Shani pamwepo. Zvanzi semauya mege musere kurira na Kheda na Shani semawasiya. Kheda ari kuara vanogara kuarasa. Shani atobvuma kosa tauri na tutaudzane sekuru. Thangulani bobale. Anzi ndekuda kweipa ukama hwenyu. Pamba vanganongogara chiti ndo magariro anoita iwe. Sinkuru wapai wakwepo. Ibati. Sinkuru wapai wakwepo. Asasi mudiba mkuru wa mwako. Ndiye sekuru. Thangulani mukakhala mugwera na bobale. Zvanzi semusingadzisane pa ukama hwenyu. Vanzwisisane bawaye kana kutaudzana munhu anenge agara kumba kwake isogara kumba kwedu. Vakangoona ngoti isusu murume wanga anogara vari kubasa saka vangoona ngoti takuda kuti budirirei zvatopera. Waseka sekuru. Ndakakhala ndikuyang'ana pamwepa ndikupeza beauty achikhala chimenyona chinjoka pamwepa. Zvanzi na sekuru ndichizvionesa izvozvizvi noona beauty achigashirwa nenyoka. Beauty ndiani? Ndini sekuru. Ndiwe nzukuru. Ndiwe mzukuru. Ndini sekuru. Mafara uti nzukuru yankhala kumalini kutapira pamwepa.
zvanzi mashoko ihuchi ayapere kunaka. ndizvo sekuru. si kugwera pamwechita imwepo mugwera tumuthandizike zvintu zvekupasira mafuta pamwe zvikari zvikuchosewa. Zvanzi mafambire kuti zvinhu zvikukonzesa mumusha umu mauya kwasekuru chamunorwa kuti zvikwanise kubviswa dambudziko ripere. Ndizvo zvasekuru. Sini pano adzukuru muntu kuti ndikhale ndikula dzina kuti nzvangana zvinofunikana ngondichira papfupa zvitawirira weka. Zvanzi vazukuru mozadini nditore zvinhu zvekuti ichi ndochanhenge zvinodikana muridzi wacho ari padhuze. Mazvinhu zvakanaka. Akakhala apita kudare chinji rangari kuchita kuhwa. Kana ari kurefu ndetenge tikumunyeya. Pananganza khala kupitira iwepo kwa sekretari pananganza kupitira kwa fumu iwepo. Zvanzi anogona kuzokuenda kumasabu kana kuenda kuna mambo Kuti ndipanoratirwa ufiti. kuti ndabatwa uroyi. Kana ari kumba kwake Sino mwepa nzukuru. Asekuru. Ini pano nikhala lini ndikulira muntu kuti una ufiti. Ini pano nikhala ndikulira lini muntu palibe kuti ana ufiti. Zvanzi ndikutatote unhu kuti ana uroyi anawo. Si chinansolo inanzero nzukuru. Zvanzi chino musoro chine pfungwa. Shani mbani. Shani ndiani? Ndiyo banguru mukoma womurume wangu. Ndiribe zvokureva. Anza ndina mashoko ekutaura pamusoro pashani. Mudzafuna kuthandizika pankhani yashani mukurana mbwere naye. Zvanzi makazota zobatsirika panhau yashani uyu akunetsa mudzinza munoya naye. Abvume sekuru. Abvume. Watosvika kwekutotorerana mapisodi. Tangirani. Nokuda kwei? Nokuda kwokuti shaini uyu isusu murume wangu ane munda wakasiya washewa nababa wavo. Saka murume wangu ndobva atiregai ndipe muzukuru wangu achipirwawo mari. Saka ibva kumba kwake zvikachinzi apa hazviiti munda iwoyo hautombofa wakautora munda wangu. Asi ivo vakashosheyana mapurisa varipo. Asi vakazviramba izvozvo svikira munhu wekwamambo wakaenda kudhare repurisa wakaenda vakanzi munda ndewako iwewe murume wangu inini. Saka vanzi munhu wari kuda kuvaka ipapo ngaavake so pakatovakwa kicheni ndopakabva patangira futi zvese izvozvo zvokutsva kwemasofa. Waseka sekuru. Sokunopadzolewa weka. Vanzi vazvinozozora wega. Vanakana lero ndofuna lini kuda fiti. Si fiti balende. Zvanzi nhasi ndataura kuti imimi andigona kutaura muroyi nokuti muroyi wacho hapana. Se pamwepo wachita bwino weka nzukuru. Nokuti paita zvakanaka wataura wega muzukuru mashoko yashani. Pananga mani. Ndipo visati. Pananga mani. Asi pananga ndiani? Anzani pananga. Kumuzalini? Wamuzive? Enda kumushaya. Panango nkhalauza zina lunango si mazina manango muntu pakubadwa nkhalaupaso mazina mawiri. Nora mani. Zvanzi pakuberekwa munogona kupiwa mazita maviri. Pakuberekwa paipaya anonzi Nora ndiani? Nora iye hanzvadzi yemurume wangu plus ane mumwe mwana wake womuzukuru akapawo zita iroro. Ari kupi? Ariko kumba uku mwana womuzukuru wedu iyeye asi Nora chaiye akafa. Zvakanaka vazukuru. Zvanzi chitora hembe dzenyu dzamaya nadzo dziri mumabhegi menyu muye nadzo muno. Ndinofana kuti ndikhale ndikuthandizeni zvikhala zvimwana. Zvanzi sevada kubatsira zvese zvogara zvapera. Nambodo dzandikumbukira ndimo wakipa palibe neopenya ndikufuna kuna mwepo. Zvanzi muzadzokufumbe mwoyo wakashata kana asikuda mari sekubva kwamuri. Sina wedzani mwepo. Nokuti hazvisi zvenyu zvinhu zvacho izvozvo. Zvakaradzo mwe ndikachira ari pafupi sindikhale kumudza uri ndipasire pagamendo. Iwe pangakhale upagari pagamendo zvinhu zvakhale udzalini. Zvanzi dai chinzi muridzi wacho aripo padhuze aibhadhara imi mungabhadhara zvamusingazive here? Aiwa. Masekuru. Ini pana dzukuru nambodo kukhala mukukumbuka zvomukhala mukukumbuka nanzero zani mwakoti panango ndikakhala kupita kwati ukura khala kufuna kubiri maji. Ini pano napode kuti ndikhala nofuna kubiri maji. Zvanzi imimi vazukuru musagara muchizvidya mwoyo kuti kaenda kwasekuru kwekweku sekuru anoda mari zitereki sekuru hadi mari asada kubatsira vanhu. Kurataniza vantu basi. Zvanzi sekuru unoda kubatsira vanhu chete. Ndikakhala ndofuna kubiri ndipano ndemapureza pamwepo machibhomba namachibhomba pamwepo. Zvanzi ndaita mari seka ndika maona mabhazi nemabhazi. Aiwa ndikuzvinzwa sekuru. Si palibe muntu andathandiza ndipana nkhala kuti zvimwe zvizva maramara zviribe kumara zvimwe. Zvanzi inini hakuna munhu wandikabatsira achizoti hazvina mbonditira kwandiri inini.
ukakhala kuchichita zvintu zvanikhala ndikukuza livano zvensene zvinkhala zvikatama kuti wino zvanzi ukatevedzera zvanenge akudza sekuru zvinhu zvako zvinokufambira mugwara. aiwa kana isusuwo tiri kutozvionawo zvishoma nezvishoma mumaonekero atiri kuita kumba mabhiri atakaita waseka sekuru ndozvanimachiteni vanonzekuru zvanzi sekuru ndozvavanoita izvozvo pamabasa kupedza kathupi taaromweka kathupi kang'ono-ng'ono zvanzi usatase mutumbi kuushora kuti ndingabasa ndo sekuru vacherevava sekuru anobatsira. aiwa tiri kumuona shaino achirandowedzenga kuenda kumvura kumwisa vamba kutoperekedziwa nowana takati kutazvidza uzoti kochiko chiri kuitika kumba kwaweko kuyaze waseka sekuru ndozvanimachiteni vane zvikuita nzukuru zvanzi nasekuru ndozvandinoita izvozvo muna nenharo navo patinge tiri pamwe kuchengetedzewa nowana kuti pamwe mheno tazvishaya zvinkhala zvikutama nzukuru zvanzi aiwa zvinofamba zvakanaka manzwere vazukuru. aiwa tinotenda sekuru nkhani zetsenezi zikuchitika ndikufuna zikhale zokumala vana zvanzi nyaya dzezi zvirikuitika idzi zvirikudikana kuti sekuru azvipedze. berino ba anzi Belinda ndiani akafa atafirisere anzi akafa iye anzanzi atiyo murume wangu akandofa uche zvinkhala zvikupezeka nzukuru zvanzi aiwa zvinowanika vazukuru mukugara ndokubvara nokweresa zvanzi zvokupfeka mai nazvo here hembe dzenyu dzirimo regerani kuchoserena nzukuru zvanzi regai mubvisiro nasekuru zvinonetsa mumhuru. ini pano ndakakhala ndakuchoserana nzukuru ndichikuthandizana namankhwala zvanzi kana mabvisirwa muchabatsirwa nomushonga mukathandizana mankhwala imwepo mukakhala mapita kumuyi mukagona ntsiku libozi namboti kuzolati zvintu zvisere zvikakwatana ntsiku libozi zvinjira rimwe rimwezvo zvanzi imimi kana mabvisirwa nasekuru maindakumba makatara 1 day ambuzoti sekuru vale zvingozofambana na 1 day zvinoita pashoma pashoma mazvizwa siyanangu akakhala achibwera kuno ankhala kupita kumuyi anzali vati imwepo tiwo zvintu tanga nawo zvikukwatama lini kuno kwino ini pano mbachita lini bhibi bvimasalamusa dzukuru zvanzi nasekuru pane umwe achanouya kuti akasvika kumba kuti ndakubatsirwa panapa oti obva adzoka futi kuna sekuru kuti zvinhu zvakuzofamba mushemushe sekuru aita zvemasaramusi vanoita zvinhu zvinofamba hafu hafu siyate kushipitali wakhala petambo kushipitali kule ankhala kukuza ti imwepo tsiku rakuti ufuringana tubwere ufuringana ukhale kukuno tsiku zakuti zvanzi kana iwe kana kuchipatara nditi unotoudzwa kuti madhete akati dzoka kunoku madhete akati dzoka kunoku kwatinoti kucheck up si zvintu zvakakhala zvikumalika kamwedzi nakamwedzi angakuze tibwere pamwe zvakana zviri zviri zvokuzi zvinopera ka1 ka1 angakuze tidzoka futi here aiwa azviite tanguranyu kule adamanga nyumba dzabika vantu adafireseri sei koko yakazogadzira imba yatinoti mochari inoisa vanhu vakafa kudziwa kuti muntu munangu akakhala bwera utenda bozi naboziwo munangu ankhala kuchira unangu anjera rimwe zvichireva kuti pane munhu mwe muhwere anogona kukasira kupora umwe haakasiri kuita sei kupora munangu ankhala pita nkhani zafurasimendo umwe wacho agona kupinda nhau yekufa wazvinhu zvakanaka si dziko lino kwalibe mzungu ali kudzulu nokuti pasi panapa pana mwari ati kudenga simuntu akakhala kuwe wathandizika wabwera dzathandizika ini pano nawe mzungu ini pano ndinango ndinkhala ndikukwatama bwino si mankhwala ndinkhala ndikuyadziwa ndikakhala dzilibe kukwatama namboto zapasira ini pano mlandu zvanzi inini handisi mwari asi ndakupa mushonga wandika kwasa kuushandisa zvakanaka zvokutevedza zvanenge waudza nasekuru ayo ushandisa zvakanaka mushonga iwowo haukushandire wacho zvakanaka ikanyimbo bozi ndipite ndizvichosenzakura zvakanaka muzukuru maudza nasekuru anzi tikuimbe chimbo chimwe chete tidairana
Divine,
Ngenda khala ndikupeza yakuyamba nyanga imwe iri ndiye idakhala igagisa mululimi. Zvandichiona pakutanga nyanga iyoyo ndokabvirisa moto. Mwanzo zvakanaka? Imwe itsvera imweni. Vanzi itsvera inota zvinhu zvinorima uno vamwe. Mukaita zviponi nazviponi. Mungaita zvipi nezvipi? Ate kumunda mukhale mutengere wa zvinhu zvensene. Kana kumunda mutora zvinhu zvese. Kubiri ukhale upatako kubiri rikhale kupezeka nikhale kupezeka lini siku ukhale upeza kubiri deji treasure nipanange kutengedwa. Kana kutora kwatoita kushanda mari yako haibate basa. Kana hata 3 days 4 days zishanda haibude. Ndozvanoitwa baba ipapo. Ndozvanotoitwa izvozvo ende kulima kwacho shuwa. Zvakanaka vazukuru. Vazise vanoshuwa zvekuti vanhu vese murarame zvakanaka. Oh yo yo oh yo yo yenge wabata nyama oh yo oh yo oh yenge wanonga nyama yenge wabata nyama nyama
Geagea wanonga nyama. Ndende wagazi mwe. Vanzi mu iwi ihari ropa. Sina kakhala ndokuyangana mwe nkhana za farasimende zokhala zimwaleni. Vanzi shona muhari mukuona mabatona sekrumu. Na yerufa ipere. Sindende nkhala ufugana lokhala udadzala tsiku na tsiku. Loti mudende unodikana kugara kwazara nguwa nenguva. So panopo panakhala shawa ndokhala ndikupeza makakhala mulibe kuzikonzesa pamwepo panakhala shawa ndokhala ndikupeza patsogolo pano. Vanzi vane nayo box yako na sekuru mareka kuzigadzirisa. Mudende utozadziswa futi. Sindikakhala ndikuyangana tsopanopo akhala mindadi. Loti ndikona pa unakana chinu utodi hafu. Ndosaka tauya kwamwese. Ndosaka tauya sekuru. Tatambudzika. Zvakanaka vazukuru. Wepo mwachiza sote maso. Vanzi vimaitara ati zvakanyanyisa. Ndinosenga sekuru. Kuthandizika fovhoro pali penepene. Kukubatsirwa mahara pasina na mari. Chokwadi. Naona nyika yatakatoona. Ndiro tomsongo dzinoyamba. Urepezi imweni. Azwaiona nenyoka yoyo. Atakaiona sekuru kana pajira, takaiona pagirasi. Ichitopinda pamba pake yokutsva iyo pachidhina sona nhasi ndikasvika ndotochiona dhina yakatopinda kudai itopinda mumba iyo ichaiyo zvaikaita izvo. Waseka sekuru. Muzukuru. Unozwa muzukuru? Anangu ni pano ndikakhala ndikuleva pamubale woni kuthandiza anthu anangu ankhala funa ti pano ndikachita tokulama. Zvanzi inogona kubatsira mwana asa mwana angoti apa ndikanyepera. Aiwa takazviona tega. Takazviona sekuru. Takazviona tega sekuru. Chabona zikuru zani kuthandiza. Vana vangu vakanaka vazukuru ngemubatsiro na sekuru. Vana vangu ndiri munauranda. Vana vangu ndanga ndichimagarika. Ndiri munauranda. Vana vangu ndanga ndichimagarika. Vana vangu ndiri munauranda. Ndiri munauranda. Ndanga ndichimagarika. Ndiri munauranda. Ndanga ndichimagarika. Vana vangu ndiri munauranda. Vana vangu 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 Angana ndaika mutudzu mwenu. atasaone takasatisa tsvina mumatuzi umubhego Azvinazvo kunoona. otezo zvino zvakanaka Omwe muno zvimwe zvinhu. Omwe mwe bhegi.
Manje watetera tsvina mbegu muna sekuru. Andovhura futi zvekare. Mzukuru wakala tuteza mwezi. Muzukuru azviona here izvi? Pamwepo ngakhale mbogwino na ntutu zvikhalira ntutu wanyumba. Iwo ukagara uchimuchero uchigara netsvina pawamba. Akugare zvakanaka sekuru. Zvonokonekera ndikushandisa Vanzere pacho ndega ndikubatsire nasekuru. pamwe padzukuru wakhala wapedza ndipara ndikuthandiza favhori nikhale mepedza mtima wako kuti wepoona ndima wakugwina. Vanzi iwe kona ndichikubatsira so mahara. Ndatokuona kuti moyo wako wakachena. Wakhala ukwera zviita zvakunyozera pamapani nikhale ndikuthandiza diti pamwe. Vanzi wakachidherera sekuru akubatsire. Tinotenda sekuru. Zvinoizvo zvimange zviro kanje. Vanzi zvingazvisuke zvibude panze izvi. Pita mange kumwafi. Vanzi bude panze. Panopa pakufuringana mbuzi yamuropa. Nazvikobiri zvakumaraparazo zvipite zvakashokewa tsopanopa makabwera dzamaliza shokewa. Munzabwera nekupasirana mankwara yakupasirana mupfepo zikhale zakumaramara. Zviri kudikana kuti paudikana mbudzi yeropa. Ropa racho rinopiswa kuti makazoka kunopisa zviri kwambo izvi. Mopiwa mushonga wokugeza. Ate nkhani yamasare ufuringana pomwe apasira mankwara pamwe. Vanzi kana nhau yemasare iyi ikudikana kuti igadzirwe ipere. Sima chakuyamba mufunikana kuti mupite mukadzishoke. Makamaliza dzishoke nizakupasirana bwino mankwara si palibe mankwara yampatirira zvintu pana zvintu zvakipo. Vanzi chokutanga munofanira kuenda kunopisa zvinhu izvi. Mapisa mozoka mopiwa mushonga nokuti mushonga haugoni kubatira pana zvinhu zvakashata. Tatenda sekuru. Nokuti kana pamba pangu chaipo chaipo pamwe ndiyo nyanga here totombotiza kuti chichinge chiti usiku Nyanga imwenzi. iye yachindoramba chiri musoro wake Vanzi ndo nyanga yacho iyoyo muzukuru. Aishuwa aichokwadi handina chokupokana sekuru Tsopanopa mbarumari zvimwe zvakuvhara zvokupanja kutamba nawo mankwara ndapawira ipasiriwa. Vanzi pari zvinozvitora izvi muise mamwe manga zviri. Muzvibude panze papinda vamwe kana apinda vamwe muzi mapiwa mushonga. Amuna ushumuzi mupanze kubunda kuenda. zvakaoma Ndenge mwana